Ndine shoko randati goera hama dzangu from the book of Jeremiah chapter 38. Jeremiah chapter 38 from verse 10. Jeremiah 38 from verse 10. Jeremiah 38 from verse 10, and I'll read. Then the king commanded Ebed-Melech the Cushite, "Take 30 men from here with you and lift Jeremiah the prophet out of the cistern before he dies." So Obed-Edom took the men with him and went to a room under the treasury in the palace. He took some rags, old rags, and worn out clothes from there, and let them down with ropes to Jeremiah in the cistern. Ebed-Melech the Cushite said to Jeremiah, "Put the old rags and worn out clothes under your arms to pad the ropes." Jeremiah did so, and they pulled him out of the rope, lifted him out of the cistern, and Jeremiah remained in the courtyard of the guard. Wale wakudzwe nekuda kweshoko rawa. Mangwanani ano ndine message yandinayo concerning old rags, concerning worn out clothes, machira kana kuti madende. Old rags and worn out clothes. Murume anonzi Ebed-Melech wanga wapa chichemo kuna mambo kuti tarirai mambo Zedekaya, vanhu vakanda Jeremiah mugomba, muguta muna kana chikafu kana chingwa chirimo. Amutitenderere mambo tibvise Jeremiah kubva mugomba, muprofita waJehovha. Authority, mvumo was granted. Ebed-Melech ndokubva atora vakomana 30 ndokutora rope yaruda kundodhonzesa Jeremiah. Asi paverse 10 pandaverenga pati, paverse 11, he went to a room under the treasury in the palace. He took some old rags and old clothes. Machira akatorwa akasakara, old rags ekare, old clothes nehembe dzakasakara dzekare ndo dzakatorwa naEbed-Melech, akandosungira patambo parope ndokunokanda mugomba muna Jeremiah, achiti, "Chitora machira aya, old rags aya, uise mukati mehapwa dzako, kuitira kuti patinokudhonza netambo haugone kukuvadzwa netambo yatichakudhonza nayo." Jeremiah ndokuita saizvozvo kusvika aburitswa zvakanaka kubva mugomba. So message yandinayo mangwanani anhasi ndeyekuti Obed-Melech papalasi yamambo ane room yaaiziva kuti inogara machira akasakara, hembe dzakabvaruka. Handizive sei vasina kuda kuzvirasa kana kupisa, but ndiri kuona kuti old rags and old clothes dzakaplaya a role yekuti Jeremiah agone kubuda mugomba. Unoziva here kuti mumba mako zvinhu izvi zvingangodaro zviripo zvekuti to you hazvina meaning, hazvina basa, zvinhu zvawakaisa mustoreroom, zvinhu zvawakaita reject, hauchazvida, hauchazvifarira. But kune mumwe munhu ari mugomba reupenyu hwake anogona kutoti akawana chinhu ichocho chinomupa comfort, chinomupa kubuda musituation yaari. So there are times yekuti tine zvinhu zvatinoita look down upon, zvatinoignore kana kutarisa tichiona sekunge hazvina nebasa rese to us, but to some people zvine meaning. To some people zvinogona kuvaburitsa mumakomba avari eupenyu hwavo. Ndiri kuedza kutaura kuti kudii, mupalasi yamambo paiva neroom yaiwanikwa hembe dzakabvaruka, hembe dzekudara nemachira, madhende akangokandwa imomo, old rags and old clothes. Zvakatorwa naEbed-Melech zvikakandwa mugomba rina Jeremiah. Jeremiah akaudzwa kunzi, "Chisungira muhapwa dzako tambo yatiri kukupa, asi tanga waisa machira, the old rags, muma arms ako."
so that patinokudhonza uregere kuchekwa netambo. So ndiri kuona kuti tambo iri so powerful, iri so useful kuti tiburitse Jeremiah mugomba. But pane zvinhu zviri useless, old rugs, old clothes, zvisisinei nebasa, but zvichiri kukwanisa kupa comfort kuti Jeremiah aregere kukuvadzwa netambo iri kuda kumuburitsa musituation. Tine vanhu vane tambo muupenyu hwavo. Maybe they are financial well up. Tine vanhu vane ma new rope dzakanaka. Rope inorepresenta chinhu chinogona kukuburitsa mune imwe situation. So chinhu ichocho waanacho, but herino dambudziko haugone kushanda nema old rugs or old clothes. Let me download it a little bit. Kune zvinhu muupenyu zvatinogona kujaja kutarisa tozvitarisira pasi. Zvichida, let me start on this note. Kune vanhu vanenge ma old rugs kana uchivatarisa iweyo pamajajiro, pamafungiro nemaonero ako, but they are still useful mu destiny yeupenyu hwako. Hongu une tambo itsva, hongu une 30 men to help you, Ebed-Melech. But what you need now, chinogona kuita Jeremiah aregere kukuvara abude zvakanaka mugomba. You need something chakarigadwa as useless, like old rugs and old clothes, kuti zvipe comfort muhapwa dzaJeremiah, kuitira kuti pamunomudhonza achibuda mugomba haagone kukuvadzwa, anobuda zvakanaka. So ndiri kutaura pamusoro pehembe dzakabvaruka, ndiri kutaura pamusoro pema old rugs, pazvinhu zviri rejected, pavanhu vari rejected vaunogona kuti uya hana basa rese, I need better connections in life. It's high time you got to respect each and every human being on earth. Nechikonzero chekuti vanhu vaunoona sekunge vari useless, pane pamwe pavari useful kuti ugone kubuda mugomba raunofanirwa kubuda. Despite my connections ekuti une 30 strong men, une a new rope, but you need old rugs kuti dzipe comfort kuna Nehemiah, Jeremiah kuti agone kubuda mugomba. Mwari unounza vanhu muupenyu hwako, muupenyu hwangu, vari in different levels and classes according to the standards of men. But according to spiritual understanding, munhu wese ari useful, ane role yaanoplaya at a certain season, at a certain time, kuti Nehemiah, kuti Jeremiah, kuti iwewe neni saJeremiah chigone kubuda mugomba. Papalasi pamambo pane zvinokosha zviripo. Papalasi pamambo pane midziyo inokosha iripo. Papalasi pamambo pane marooms ane zvinhu zvakanaka zvinokosha. But Ebed-Melech wakaziva kuti there is a room iri kuchengetwa ma old rugs. So there are times ekuti une vanhu vauri kuignore, vauri kutadza kubatsira nhasi, but vane chekuita nemusi waunowira mugomba. Havasi so powerful, so effective financially, but they are there. Nekuda kwekuti pane rope nyowani inogona kuwanikwa, but inogona kutokukuvadza pakashayikwa ma old rugs. Makata boshali basayande likete baligada ya sokompa shayanda rada bayadia kakasa konde baligada ya sokopa shahi menta kaluga da baradia sakoba shiaka. Father, in the mighty name of Jesus, baba ndinona mata ndinotaura nyasha nerudo rwenyu pamusoro peupenyu vana venyu. Tikaenda kubuku ya Joshua, the book of Joshua, uchaona kuti kune varume veku Gibeon, the Gibeonites, chakaita kuti varegere kutorerwa area yavo vaigara muKenani, uye vave part and parcel yevanhu vacharamba vachigara muKenani. Vakaronga a plan pakauya Joshua nehondo dzekwaIsraeri. Vakatora bhutsu dzakabvaruka, vakatora ma old wine skins akabvaruka akaboka, vakanoapresenta pamberi pehondo yaIsraeri na Joshua. Akati tarirai tabva nyika iri kure, tanzwa zvese zvamaitirwa naMwari wenyu. We just want to surrender unto you. The Gibeonites were saved pavakagadzira a plan inechekuita nema old wineskins, inechekuita ne old rugged shoes, inechekuita nechingwa chine mamodzi chachakaora. Kune zvisina basa today, but zvine basa tomorrow, zvaunofanirwa kupa respect nekuchengeta muupenyu hwako, although ari ma old rugs,
and old clothes. Amen. It's high time we must learn to respect and love each other, despite at not my classes, nema levels my life. It's high time yekuti aufanirwe kutarisira mumwe munhu pasi. Hongo vanhu vane ma differences. Vanhu vane zvavanofunga nekujaja nekuona kana vachiona vamwe vanhu. But when you are mature as a believer, munhu wese wakafirwa neropa raKristu, akadeukirwa neropa raKristu pamuchinjikwa, unokosha. Zvichida haasi kukosha according to your plan nezvauri kuronga. But one day, somewhere somehow, pane rimwe gomba rekuti kana wakandwa, nyangwe ropu nyowani dzikawanikwa, 30 strong men vakava available to pull you out. The old rags, old clothes, dzinogona kuva chinhu chinokosha panguva iyoyo. Hembe dzakabvaruka idzi hadzipfekwe. Ma-old rags machira haana zvaari kushanda. But mu life ya Jeremiah akakonzera kuti ave necomfort, abude zvakanaka kubva mugomba raanga akakandwa. Makomba atinokandwa neupenyu akasiyana siyana. Mumwe akakandwa mugomba rekungovaonerera, not by choice. Ndo zvakaitika, akangofirwa. Mumwe akakandwa mugomba redivorce, zvakatoitika muupenyu wake. Mumwe akakandwa mugomba rekudzingwa basa, zvakatoitika muupenyu wake. But people of God hear me very well. Mupalasi ya mambo, kwete kunze kwepalasi, but mupalasi mamambo, in from the treasury house, zvanzi Ebed-Melech wakaenda to the treasury house, ndokubva andotora old clothes, old rags. Old clothes, old rags. Paari kunodhonza Jeremiah, ari kutaura instruction kuna Jeremiah kuti chisungirira tambo iyi tigone kukudhonza, asi tora machira aya, tora hembe idzi, uise muhapwa dzako kuti ugone kubuda zvakanaka usina kukuwara. Nhamo yatinayo muupenyu dzimwe nguva ndeyekuti mupalasi, mulife mako, une zvawakati ma-old rags vari vamwe vanhu ukapisa. Amen, ndiri kunzwika here? Muupenyu hwako une vanhu vawakatrita as old rags, as old clothes, wawakadzinga museko rako. You are now connected to those 30 men of power, men of influence. But there is a time in life you will not need the old rags, although only a strong and a new rope. Connections are good, but learn to value vanhu muupenyu. Tine avanoti maklasi vanhu zvavanotaura nekujaja nekuonana nekudii. Izvozvo pamberi paJehovha zvireve chinhu. Tiri muclass 1. That's why Jesu paakaenda achinotifira pamuchinjikwa, he died for us all. Takaiswa mu one class inonzi men fall short of the glory of God. Men fall short of the glory of God. Not the rich, not the poor, the educated or not. Men fell short of the glory of God. Mo life mako, see a room for old clothes. Mo life mako, see a room. See a room. Gona kupa respect, gona kuremekeza, gona kupa value vamwe vanhu muupenyu. Nekuda kwekuti kune makomba ekuti kana wakandwa, nyangwe ma connections ako 30 men varipo panze, nyangwe Ebed-Melech aripo futi panze, but yepano pane nyaya, pane zvinodiwa zvinenge zvisina basa, but zvichaita basa kuti ugone kubuda zvakanaka mugomba rako.
ndauya kuzokuchallenja. Why? Nokuti izvezvi une hembe dzausisapfeke kwauri dziri out of fashion, but somebody is naked to an extent yekuti haarespecti chinonzi fashion. Chaanoda is a cover upon nyama yake. Somebody is naked somewhere and une room yauinayo ine zvausisade, but unazvo hauzvide, unazvo because hauna kuzvipisa, wakangozvichengeta somewhere. Wardrobe mako une dzaunotoona kuti idzi hadzichaita idzi, but unoziva kuti dzisingaiti. Kuna Jeremiah ari mugomba ari kudzida. Kuna Jeremiah ari mugomba ari kuda chinhu chauri kuti all drugs. Vanhu vanosvika kumba kwangu muno, mumba mangu muno ndine a culture tine kadzidziso katakapanana kuti chikafu hachirashwe. Background kedu katakabva kwacho Mwari achitibvisa, takararama upenyu hwaJeremiah wekuti zvainzi nevanhu izvi hazvichaita zvakarara zvisina basa, chikafu chinobowa izvi hazvinake. Kwatiri taiva pastage yekuti kunaka is another subject. Kudya woguta ndochaiva chinhu chihombe kwatiri. Ufunge mulife vanhu ivavo varipo, and some they are close to you. You must make a difference in their lives. Kuna Jeremiah ari mugomba asiri kuda suit nyowani, ari kuda the old drugs to come out clean of the pit yaakakandwa. Learn to identify a Jeremiah mu society yako, mu community yako, mu surrounding yako. Unacho chaunoti ukatarisa to you it no longer makes sense, hazvisina basa. But zvine zvazvinoreva muupenyu hwemumwe munhu. Make a difference muupenyu hwaJeremiah nhasi. Tine vanoti havachatsvaka zvinonaka kuti vadye, vari kutsvaka chekudya, ndozvakavanakira muupenyu. Tine vekuti havasi kutsvaka label, havasi kutsvaka zvekuti vakapfeka vanoita a status musociety, mucommunity. Kune vari kutsvaka kuti kana ndapfeka Mwari watondiwanira nyasha. There is a Jeremiah in the pit, and God wants to use you as Obed-Edom, Obed-Melech in the life of that Jeremiah in the pit. Jeremiah asikuda zvinhu zvinoshamisa. Jeremiah akawana hembe dzakabvaruka nezvimachira akasungira muhapwa dzake, akakandirwa tambo akazvisunga, anobuda musituation yaari. People of God, hear me very well. There are people who are praying for God to bless them. Yet there is a system yaunofanirwa kuflowa mairi inodena Mwari kuti vakuropafadze usina kuwapa a prayer request. Be a hand of God mu life yavamwe vanhu. Vamwe vanhu ngavaone Mwari nokuti waita act upon behalf of God in their lives. Ausati wambonzo waona achiti ndaona Mwari achifamba netsoka komana zvaitika muupenyu hwangu. May God use you to be a vessel in the life of Jeremiah who is in the pit today. Obed-Melech the Cushite akatora tambo, akatora 30 men with him, vakaenda mugomba kuti vanodhonza Jeremiah. But by verse 11 Bible rati, so Obed-Melech took men with him, went to the room under the treasury in the palace. He took some old rags, worn out clothes, and let them down with the ropes to Jeremiah in the pit. The book of Joshua, rudzi runonzi the Gibeonites, vakasurvive, vakagara among the people of Israel, Canaan. Canaan is promised land iri kupiwa vana veIsrael.
but pane rudzisiro rwakaisraeri rwakabenefita kuramba riri murikagaramo. Ripi? The Gibeonite. Chii chavakashanda nacho? Vakaenda nechingwa chakaora, bhutsu dzakabvaruka, old wine skins, vakazvipresenta pamberi paJoshua. Vana veIsraeri vakatenda kuti vanhu ava vabva kure nekuda kwekuti vapresenta zvinhu zvakaora. Vakasvika vakati, tarisai bhutsu dzedu zvadzaita nerwendo rwatafamba. Tarisai chingwa chedu chasvika pakuora tiri pakati perwendo. Zvakaora zvakabvaruka zvisina basa, zvakasevha upenyu hwevanhu. Hauna hembe yaunofanirwa kupisa kana wakuziva kuti kuna asina kupfeka, asiri kutsvaka fashion, asiri kutsvaka class, ari kungotsvaka chekuti apfeke. Be Obed-Melech in the life of Jeremiah somewhere. Jeremiah haana kubuda nekuti ari kuda suit nyowani mugomba. Old clothes, old rags, they were used to take Jeremiah out of the system, out of the pit. By doing so, God will always remember you. God will always bless you. Make a difference in somebody's life. Ino hangu kunzwa kuti ayo kana tadya chingwa ichasara, vanhu vakuda chiri fresh mangwana. Kuna asiri kutsvaka kuti ndichane zuro ino. Ari kutoti chane zuro chacho ndo today's bread. Muupenyu tinosiyana, but make a difference in somebody's life. Chauri kuti hatina basa ndichimanga today. Ndo chiri kudiwa naJeremiah ari mugomba reupenyu hwake basi. Dai Mwari vatibatsira. Iva Obed-Melech mulife yemumwe Jeremiah ari mune rimwe gomba. Kabadayasa. Yesterday, I'll give you an example. Yesterday, I visited a friend, Ariku remand prison. So, I saw another guy who ran to me. I know you, prison officer. A video. I'm also a preacher. I'm prison. Jail. Request yakandishoka. Maybe I'll come back on Tuesday to see you and pray with you again. See, this is an evangelist. He's in prison. At my own capacity, maybe I can help him somehow. So ndakamvunza kuti saka ndozoita sei kana ndakuya chicha unoda kuunzwa chauri in need for now. That evangelist guy akanditi, I just need to pamunodzoka, bring your towel, a mantle, pray over it and bring it to me. I need to continue to preach the gospel. Ndiri prison. And this is going to noboda read. But chandinoziva ndechekuti vari kubuda vanzwa shoko raMwari, ndashumira munhu, Mwari uchavaitira zvakanaka uye Mwari uchandiitira zvakanaka. Ndaiexpecta kuti achaisa mamwe mademands akawanda. Ndikatomubvunza kuti saka kochikafu ndikuzwa tichishoma unochifambisa sei? No, ndiri kudepartment rekubika racho, so haisi nyaya hombe. What I need from you, Mwashe, just bring me a mantle or a towel. Then you pray over it and bring it to me. Santi izvozvo bedzi ndichafara. Ipapa padakuona indatofara. Mwari une chikonzero sema uya pano seta sangana sema svika ndiri panze. That's a Jeremiah in the pit. Haasi kuda zvizhinji kwazvo. Just like Obed-Melech. Wakaenda muimba yamambo papalace. Akanotora old rags and old clothes. Akakandira Jeremiah mugomba. Akati usati wazvisunga tambo mwapa dzako tikudhonze. Isa machira iwayo mukati mwapa dzako uregere kukuvadzwa. Obed-Edom made a difference in Jeremiah's life. Today, Eva Obed-Melech make a difference in somebody's life. Kwete nezvinoshamisira, kwete nezvihombe ayo. Kune ari in need. Say good morning, people of God. Good morning, people of God. God bless you. God bless you. So you can make a difference in somebody's life
nezvinhu zvinoita sekunge hazvina basa, hazvina much value. Ausati, if you can relate with me, ausati wamboitira munhu chinhu here zvekuti anoshaya kuti wokutenda sei, but to you it does not mean a lot. Kwauri hazvinogona kunge zvisingareve chinhu chakakura chine zvazvinoreva, but kwaari anonzwa kuti nhasi ndaona Mwari achifamba, ndaona Mwari vachiita zvinhu muupenyu hwangu. Mazuva ataisirwawo chekudya nevamwe vanhu, mazuva andakapiwawo chekudya nemumwe munhu munguva yekushaya, zvakandigadzira mumaindi mangu kuti nerimwe gore I need to be a blessing to somebody's life. In 2007 pandarwara neTB, ndakaita challenge yemakumbo, makumbo angu airwadza. So father vekuroma, Roman Catholic, pamba pandaigara, pandairodza paigara vamwe mai vaipinda kuroma. Father auya kuzoita maprayers, akandiona ndakazvimba makumbo, vakaenda kuparish kwavo vakandotora mapiritsi avangainawo ainzi maindocid, ndokupa handipa, makumbo angu akahina, ndikaita zvakanaka. To him hazvina kureva zvinhu zvakakura, because maybe mapills awo anawo anomawana and the like, but to me that's I can even still testify today and thank him. Zvaireva chinhu chakakura, handaikwanisa kuafoda kunotenga mapiritsi iwayo, zvanga zvakandiomera. But that father, ainzi Father Kennedy ekuRoman Catholic ekuwadzana, he became, akava Obed Melech in my life as a Jeremiah, anga ari mugomba reurwere. Somebody is in a pit somewhere, and God is counting on you to be a blessing in his, in her life. And there is a blessing that will hit you and locate you. Kune maropafadzo atinotsvaka in prayer, Mwari ndikomborerei. There is a blessing ingori connected to old clothes and old rags. Yauri kuignore today. Why? Because there is a Jeremiah in the pit. There is a Jeremiah in the pit. Ngokuti kana abuda, Mwari kana vakukomborera, avatarise kuti pashandiswa ma-old drugs, vanongoti paburitswa munhu anga ari mugomba. Upenyu hune makomba akasiyana siyana. So to me, that's why I have so much respect to any man of God, even to any church. Mwari une vanhu vake, Mwari unoshanda nevanhu. Kubva kumachechi aunofungidzira kuti havana mata, havadi Mwari. There is an Obed Melech somewhere anoburitsa Jeremiah mugomba. Make a difference in somebody's life, and God will always remember you and bless you. Kuna ari mugomba sa Jeremiah, asiri kuda a new shirt, a new suit. Chaari kungoda bedzi, a rope, 30 men, and all drugs. 30 men, that's a symbol yekuti uri connected to those with power. A new rope, that's a sign yekuti you have what it takes kuti ubude msituation. But the old clothes and the rags, they just resemble vamwe vanhu vanogona kutarisira pasi, vaunoti havana basa, but vane a role nechikamu chavanoplaya mulife. Don't look down on people. Chakaita kuti Jesu afire munhu wese, takaiswa pa same value tese. We all fall short of the glory of God. And chakati redeemer chikati bvisa ikoko tese pamwe chete is the blood of Jesus. So according to God, there are no classes and levels. Ma gifts edu anogona kuita differ, but my gifts haati se ma classes evanhu vari too special than others. Anongotiita vanhu vari gifted in a certain area than others. We carry the same value in the sight of God. Jeremiah in the pit, Obed Melech in the palace, to the same value. Learn to respect and treat people with the love of God.
Some people, they look like old clothes and rags today, but they are the ones waiting for you, wakandwa pit, to give you comfort and make a difference in your life. Hembe dzakabaruka nemachiraya sei akawanikwa papalace, zvaingochengetwa zvichichengeterwei? Musi wazvinowanirwa basa ndo wauchanzwisisa. Musi wauno, like the book of 1 Samuel chapter 30. 1 Samuel chapter 30. Ziklag yapiswa, David akutevera. Zvanzi vakaona mumwe murume anga ari rejected, asiwa paroad nokuti airwara. But this man, although he was hungry, David wakamufeeda. Ndokubva amubvunza wabva kupi uri kuendepi? David ndokubva aziva kuti murume is part of the team yapisa Ziklag. So David nyange ari kuda kutevera haana direction. This starving and dying man is the one wekuti akahelpa ndiye achava leader kuti vagone kunoita recovery. So this man is like an old rag, old clothes, rejected, abandoned, but still useful in the sight of people who have wisdom and respect for human life. Haugone kubatsira vanhu vese, but you can make a difference in somebody's life. Haugone kuita zvakakura zvingataurwa zvikatsanangurwa, but zvidiki zvaunoita izvozvo, Jeremiah unobuda mugomba. Haabude nekuda kwekuti ari connected with 30 men vane power. Haabude nekuda kwekuti pane new rope iripo. But the combination haisi complete, pakashayikwa the old drugs. Why? Because akakandirwa tambo, akudonzwa ne 30 men akaisa muhapwa dzake, inomusheka, inomukuvadza. Why? Nekuda kuti pashota zvinogona kuunza comfort mulife makwe. There are people vekuti ukatarisa nhasi havana chirevo muupenyu hwako. You can look down on them. But I've come to warn you with this teaching. Learn to value people. Zvisina basa today, zvine basa tomorrow. Vasina basa muupenyu hwako nhasi, vane basa muupenyu hwako mangwana. Mwari unoita izvozvo so that we remain humble. Acts chapter 3. Murume akasumudzwa pa beautiful gate. Haana kusumudzwa kumba, akasumudzwa pa gate. Kuna pane ka distance kakatakurwa nevanhu vasina anointing but vane love. Vanoita sekunge vari useless muupenyu hwomurume uyu, but vari useful. Kuti vagone kumukavha a distance asvike pane chimwe chinhano. So to me they resemble old rags or worn out clothes. But vane a role to play. Kuti murume uyu azonamatirwa, receive power, asimuke. Pane vasiri that powerful, but vari kuplay a role kuti aende pa right platform yekuti asangane ne blessing nemunana wake. Hama dzangu, Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari verugare vakugonesei. Please make a difference in somebody's life. Old worn out clothes dzine basa, hasi dzinyowani chete dzinoshanda. If you can use new ones, thank God for that. But at your level, unazo zvinhu zvekuti zviri mupalace, zviri within your reach, your area, your territory, zvaunotoona kuti izvi handisina use nazvo. But sei mfungwa mako musingaringe kuti somebody somewhere is in a pit, yaari kunida this thing. Dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Dai Mwari vatigonesa, vatisimbisa mangwanani ano. When you make a difference in somebody's life, Bible rangu rinototi anodiridzira naiye unodiridzirwawo. Munhu chaanodyara unokohwa. Chaunoitira vamwe uri kuzviitira muupenyu hwako. Do you know kuti kune mumwe munhu $100 imari yakawanda, kune mumwe munhu kwaari inenge change. But do you know that 100 can make a change in somebody's life? But kwauri uchiita se change,
But kune umwe munhu chito creator the real change in life. Old, worn out clothes and rags, torn clothes and rags, they became useful. Pakubudiswa kwa Jeremiah from the pit. It's good to be connected with people in power. It's good to have the rope, the resources, but it's also good to museko ya upenyo wako within your palace, your range. Kune vanenge ma worn out clothes. Kune vanenge ma old rags. They have a role to play. It's a matter of time. Make a difference in somebody's life. And may the good Lord bless you. And may the good Lord protect you. Hama zangu ndinotenda Mwari zvikuru, so happy to see you online. Miss Holloway Lee Chiome, thank you so much.